Maidzimati vari kuti ini handina sabhuku, iwo wachiramba sabhuku wavo wanova mbuya Mupita, vari kuti vachauraya mbuya Mupita nedemo. Ndamira pamberi pedera mambo kutasa. Zvese sanda chokwadi. Ye pachabatwa nemhosva. Ye pachabatwa nemhosva. Mwari rimbatsira. Mukwidza isu. Ndakuchitaura. Umusoro dara mambo Mutasa. Inini ndiri sabhuku Mupita. Ndinogara newana wa 14 years. Inini ndauya pamusoro pedara ramambo Mutasa nenyaya yangu yekuti vana ava vakandita handisi sabhuku wavo, havana sabhuku muvhireji. Saka vadare izvo ndakabva ndanyarara. Pakazonzi kunodiwa mafertilize, masabhuku nyorai vanhu 9. Ndakabva ndanyora vanhu vangu 9. Ndanyora vanhu vangu 9. Vanhu vaya fertilize vanhu vaya vati vaungana. Baba vakabva vauya vakati ngeesabhuku sinoda kunyora zita rangu. Ndikati aiwa, handiti ipfumvudza, tinoenda nemazita vanhu anenge adini, anenge atanga mberi. Handiti kuona zita rako rirapei, zita rako harisati rasvika. Ndikabva ndanyarara. Akapopota akadini, ndakaramba ndakanyarara. Saka inini ndakatovarayirwa ndakagara. Ndopaakabva atora tsvimbo yangu. Ndopaakabva ada kundirova nayo. Inini ndanga ndakatogara. Saka pakaita mumwe mai anga ari padhuze neni, ndiye akabva abata tsvimbo iyi. Saka inini ndati ndiuye kuna mambo Mutasa kuti saka usabhuku hwacho ndinohushanda sei kana ivo vachita havana sabhuku. Saka ndinoita basa navo sei kana ivo vasina sabhuku. Saka ndozva ndati ndiuye kuti kuna mambo Mutasa andibatsirewo kuti ndodi. Akati hana sabhuku murume here kana kuti mukadzi? Murume ndiye aitaura. Saka mukadzi gara pasi, murume ngaataura. Musha unotongwa nemukadzi sei? Ndamira pamberi pedera ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera ramambo Mutasa. Zvese sanda zvechokwadi. Zvese ndotaura ndezvechokwadi. Ndike pachabatwa nemhosva. Ikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari rimbatsira. Mwari agonibatsira. Ini pamusoro zvese zviri kutaurwa nambuya Mupita handambobvera ndambobata tsvimbo kuda kuvara. Inhauye kuti ndakangobvunza kuti mbuya, zvamusinawo kunyora zita rangu, zvati isu takadzi tiri 9 kwapa zvandiri kuona zita rangu riripo, ndozotambirawo rini, kwete kuti ndakabata tsvimbo ndiri kuda. Vakadzi paudonha ungari? Vanhu 9. Paudonha 9. Village imo kuna vanhu vakawanda sei? Kuna vanhu 40. 140. Saka yose wanga uruzvikoni ndio unofanira kunga uri pavanhu 9 watanga uchizvana sabhuku. Inini kutongopomerwawo kuti iwe ndiwo wataura iwe kuti wati iwewe ndakabvunza kuna sabhuku kuti vanhu 9 zita rangu haripo sei. Ndosaka ndakubvunza kuti muvillage mune vanhu wangani, ukazi mune wangani 40. Handiti ndikakuchikubvunza mubvunzo kuti sei urutiwo zita rako iwe ndio unofanira kutanga kukwana iwewe. Sei usikafanira kuti iwewe kupedzisira namba 40 uchida kuti iwewe ni namba 2. Bindura. Nyaya iripo nekuti inini kuti vari kungoti inini ndini. Maybe. Uri kukwanisa kutaura here kana kuti kosi kukwanisa kutaura. Sekutanga kwanga waita tongopa mukadzi wako zvoutaura. Wotongwa iwe wako zvitakatarisa. Uri kutumwa nemukadzi. Aiwa handisi kutumwa nemukadzi. Saka bindura uri kunzanzatei. Nyaya yakanga yakataurwa ndeyekuti munhu akatanga kuchera makomba pari iri nyaya yepfumvudza. Akanzi munhu akatanga kuenda kuchera makomba epfumvudza ndiye achaenda kunotanga kunyoresa kunani, kuna sabhuku.
pakanaka ipapo wakaziva sei kuti ndiwo wakatanga? Angakakupa basa rekuti ufambe munharaunda uchitaurisa makomba evanhu ndiani? Aiwa, isusu takanga tatotaurirwa nani ngekuti munhu wese tataurirwa nemudhumeni wedu kuti ndo zvinofanirwa kuita kuti the first anotanga kuchera makomba. Ndo pandikubvunza ndati iwewe sei uri kuti iwewe wakatanga ndiwo wakatanga kuchera Vanhu vese vari pavanhu vese 40 sei uri kuzviti iwewe ndiwo wakatanga kuchera? Changamire wangu inini hangu ka ndoda kutaura chokwadi kuti izvi zvimwe dzacho nyaya dzi taura nyaya yako yepfumvudza. Mbuya haana kunyora, asi iwo uri kutaura kuti mutemo wemakataurirwa nemudhumeni ndiye kuti vanhu vachatanga kuchera makomba ndiwo vachapiwa chipfumvudza. Ndizvo ka? Ndobva ndachikubvunza kuti iwewe sei iwe uri kuti iwewe waifanira kutanga kupiwa? Wakaziva sei kuti wanga uri among those people wakatanga kuchera makomba? Unongonitaura kuti mambo ndakatenderera mutana wese ndichaisa vanhu vakasina kuchera makomba vabva ndaona kuti ndakakwira. Ndizvo ndoda ndio anza ndachera. Saka kana usina kutenderera saka wakaziva sei? Simba racho akaronepiwe rekubvunza sabhuku. Ini mambo andina kumbonge nambobvuma zati mudzimwe idhipo muzvokuna nambobvera ndamboenda kunovabvunza kana tachingoripo tiri panhana kana mbovera ndambovabvunza kuti mazei mandinyo ivo ndo vakatonditi aiwa uye ndokurone wakunyepa pawatanga kutaura wati iwo ndakawabvunza kuti sei zita rangu risiripo wobva wazoti reason wai ndakawabvunza is because ndandataurwa namudhumeni kuti munhu achatanga kuchera makomba ndiye achapiwa chii. Handizvo sakanganizva ndinokubvunza zvaunenge wataura, ndipo bvunzi zviri kubva kupinga guru chete. Zvaunotaura iwe ndizvo zvinoda ndokubvunza. Wastika sabhuku. Mukadzi wako ngaambosunge. Batsirai baba. Batsirai baba. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ini ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese zvati zvechokwadi. Zvandichataura ini ndezvechokwadi. Ndikaima chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Kuzezvo. Inini ndiri kutsanangura pari kutaurwa pekuti ini ndakangoona samunhu ndiri kutaura kuti Muna sabhuku imimi. kuti ndinzi hongu. Ngumira imimi. Hongu. Sabhuku inde wapi? Sabhuku wangu ndimbuya Mpita. Munowateerera. Ndinowateerera. Zvataona baba mazvizwa. Ndazvinzwa zvawataura. Hazina baba. Wataura kuti anzi anga ari makomba epfumvudza. Akanzi atanga kuchera makomba ndiye anotanga kunyorwa. Ndozvawatsanangura. Saka imimi makachera makomba rini? Isusu kutanga kuchera makomba pamba pedu. Tinotanga kuchera. Handisi kuti munotanga kuchera, ndati makachera rini? October. Wakanga wachera pamberi penyu wangani? Ini handina kuona pakange pacherwa. Saka sei murume wenyu akakwanisa kuzonobvunza sabhuku kuti sei zita rangu risiripo? Imi mamusingazivi kuti makachera rini? Wanhu vari pamberi penyu wangani? Ishe wangu ndozvanditaura kuti inini pachaizvo zvangu ndakachera makomba October. Handina kutenderera nenharaunda. It's not about time yamakachera makomba. The issue is about one, makabvunza sabhuku basa rake. Kuda kumudzidzisa basa rake. Because according to the plan yepfumvudza, wanhu wanoleader pfumvudza ndi agritech officer nasabhuku nani naishe. Anozodhinda pepa rako kuenda kwaDDC ndiishe. Asi vanhu vanongoita zvese malist takamira zvakanaka here ndo vanhu vanoda kutauriwa. Agritech officer haana futi maruramiro ekutaurira imi kuti imimi munofanira kunga muripo kana kudii. Sabhuku ndo basa. Sabhuku hapana nokutaurira, munongoerengerwa list muswe kuzi nhasi wari kuhora ndinhingi. Hapana anofanira kuuya uchikutaurirai kumba kwenyu kuti imimi munofanira kunga muripo asi mabviswa ndisabhuku kana mabviswa ndiishe. Agritech haina authority yobasa rayo inoprovide secretarial duties. Andizvo basa reagritech kudini? Kunyora zvekutaurwa ndiishe nani nasabhuku nechii naiye achiisawo input yani yake, asi iye ndiye chii
ndiye munyori. Saka kana makumupa simba imudhumeni rekuti ndiye akutonga sabhuku, ndiye akutonga ishe, ndo pane dambudziko renyimbo. Ushamwari hwenyu mimi na mudhumeni wakambomira sei? Hamuna ushamwari. Hamuna ushamwari. Nyaya yenyu yakaisa kunaka, iri very simple. Nyaya yenyu ndeye insubordination. Nyaya yenyu ndeye insubordination. Chamunofanira kuona kana makatarisa mbuya, hamusi kuona age yauba. Murunzwa? Muri kuona zita raainaro. Because if you look at the age yake, munokwasa wamafunga kuti makangwara kumudarika because of your age. Asi musina kudii? Musina kungwara. Because chinoti angwari kudarika imimi, title yaainayo yekuti sabhuku. Nebasa ratino expect ainini samambo kuti aite. Basa rake hombe ndere kutungamira imimi at grassroots level. Kukuyananisai kuti mugare zvakadii? Zvakanaka. Zvekukontrorai akaona makudii? Makurasika. Senge zvomakuita. Kurasika kwekuti munoenda kuvhunza munhu anofanira kukupa sadza kuti sei sadza rangu rauya na 10 risina kuya na 8. Mabasa ndiro. Ndati makangwarisa pekuita sei? Pekovhunza munhu ari kukupa sadza kuti sadza rangu sei rauya na 10 risina kuya na 8, asi iwewe sadza mumba mako usidini? Usina. Chaunofanira kurespekta ruoko rwukuita sei? Andizvo? Respekta ruoko rwukugashisa. Usatarisa kuti hutsvuku here, husvipa here, une nyora here, hauna nyora here, une mabhambo here mukati kana kuti hauna. Iwe tora zvaunoda chete kubva muchii? Muruoko. Ruoko siyana nechi? Narwo. Mbuyawo ibasa rawo rawanga wachiita ramunofanira kumuteerera. Muteererei mbuyawo. Ndiye sabhuku. Kana riri bhuku iro ramurugara hakuna chamunoita imimi chisinga asakati go ahead. Iye mbuya rapo. Ndo zvatakamuisiraiko. Kuti atarise vanhu vakaita semimi. Imimi next time pamunoya kudari panapa. Inini vandataura nevakadzi vesu vari panapa. I don't want this. It's an African. Kana mukadzi uchiuya pane vanhu vakawanda, pane varume vakawanda, kana pane vanhu vakawanda, uya neZambia. Mudare muno handisobvumira mukadzi asina Zambia kuti agare pacheya. And I'm surprised vamwenyu kuti hamuna tsika sei dzekuti munouya apa wotoenda kugara cheya. Ndini ndiri kutaura inini kugara pacheya. Ndaona kuti une zvinhu zvinoita kuti ugare pacheya. Unofanira kuuya neZambia rako, you sit down, pass up. Ndini ndiri kutaura inini kuti sumuka gara apa. Enda utambarari pasi baba. Wakapinya mafuta. Tiri kuirirana wakadzi muruko. Ndiri kuona umwe, ndamboona umwe kutanga uya apa. Wakatopfeka Zambia wakagara uku. Wakuuya pamberi pangu inini wakubvisa Zambia ukaenda Zambia. Kuti ndione Stuttgart yako. Izvo handiri kuzvidaba. Mukadzi wese kana uri kuuya apa uya wakapfeka chii? Zambia ndio tsika yedu. Hakuna mukadzi anobuda mumbanji zangu unosangana navanhu vakawanda asingapfeki chii? Zambia. Ndizvo handiti. Saka bambo na mbuya imimi. Mbuya. Dato vanhu vakupe awa. Endai mupe mbuya uyu mbuya uyu. Kurakidzwa kuti muri masubordinates ake. Endai mupe jongwe netsekesa. Nemari basi. Mbuya shandisa mari. Ake, muhama mutosana nemari yake yebhazi. Mari yebhazi yekuya kuno. Ndati jongwe nei? Netsekesa nemari yake yebhazi yauya nayo kupi? Kunoko. Moenda kuti tareka mbuya makachembera yenyu mbuya asi ndimi mukuru tiri vadoko. Endai muite izvo right mbuya sungai. Mirai. Sorry. Pane tsvimbo iri apo. Inenge ineka criminal element Iyi tsvimbo iyi yanga yagara yakatsoda.
wakandotsa wakomani mwana akaninga asinzwa zvinto chimbo yacho ali ndio chimbo ya mamuda wachayiwa ndio ndio kundiroesa nayo ndiyo akanga aripo achiona muda wachayiwa ndiye akabata uripi uyai akabata tsvimbo ndiani uyai sanga nokuzitirwa yaruri kuzitirwa right mbuya makaonei takanga taenda kunotambira perezi pamashopu tasvika pamashopu aya painini tiri mupurisa wasabhuku kuvileji saka pese panoti mafetiraizi ndinoita sei ndinoenda saka tasvika kumafetiraizi waya kwabva waya wachipopota ndakabva ndaenda kuna mudhumeni kumapepa ndaenda kumapepa kuda mudhumeni kuya kuya ndakazonzwa noizi iri kumasure kuyanyanya panenge pane rodhi vakati yabo yekombi saka mashopu ari uko mbuya wanga wagara uko mberi kwerodhi ndandadzoka abva ndichimhanya chibva kubva ndasvika ndichingosvika baba wakabva wasimudza mupini uyu wachida kurova mbuya apa chimwe pamba musoro ndiye wandabata mutupi uyawe ndakati mazuva moko wangu wakaita sei wakatosvimba vandati mbuya mukuona zviri kuita zviri kuitika sei zviri kuitika nokuti baba wakubva kumasure kwese wakuita sei vari kungotinetsa imimi zvinyaya yenyu munozoita naye sei vawambira naye kumasabhuku mamwe acho wachibva wasvika chibva wataura nyaya yekupi ikoko wachibva wamboti tambotega timbogari tese tinyaya zvinozodi mberi kwacho saka iwo ndakazonzwa vakuti ndakuenda kumhangara kwavo magondo kuti kutaura kwacho murume aita sei anyanya musi yatakaenda tidare rese kumba kwake tichiona zvawaita patakakupa iwewe wakabva patakaita sei patakaupa wakupinda mukati kupinda musendi yechi yeumwe nemoto akapisa nyuchi dzanga dziripo mukupa wangu waripo murume akadzikapera kuswa dzese ona zvawakuita izvozvi takaenda kuti dare rese dare rasabhuku racho ikoko chotogarise nyaya ipi iyoyo ndo paakasimudza bomo kuti nani asabhuku handitongwi nani asabhuku zvamunomona izvo auyi kumusangano wasabhuku kubva 2021 kusvika izvozvi so kumusangano wasabhuku hauyi kana bherekari hauyi mukadzi wacho ndiyepfeka uyu haaendi pane maripoti kubva kukliniki kuenda nawo kuna sabhuku anongogara nazvo kumba kwake kana abva kumba kwake ngogara nazvo abva kukliniki ogara nazvo kumba kwake hataure sabhuku kuti zvii ndoti hezeka anofamba nasabhuku saka iye haaendi kunani kuna sabhuku anongonyarara ari kumba kwake saka inyaya yekuti iyo iyi muna sabhuku takatowanda tanga tiri 5 tivamba tidare rasabhuku sabhuku wachanga rwechisika nyika ndiyamugabe ivharisi rako nyika ndiyamugabe ivharisi rako mugabe upi no it's okay izvo zvatetiita izvo zviri traditional zvinoende politics hatiri kupinda muchi kana masvika ikokoko vanodzira nazvo nenyaya dzepolitics waripo that level kuti isisi uko ndovanoita zvepolitics isu panapa tiri zvepolitics toita zvetsika nechi nemagariro saka mutsika dzedu zvamakaita mamwe kuti munotora tsvimbo kutora tsvimbo kuda kuti aichembere yakadaro so ndandati jongwe neepaiba chimupai nekambudzi katimbura kakanaka kekuti kamubarire mbudzi dzake danga rake rizare saka timbura jongwe seketsa mbudzi iyo timbura bambo ndeyekusumudza tsvimbo kwamakaita imimi makasumudza chii yekuda kurova chii dai anga ari mai wenyu ane zera rakadai ari umwe munhu waona ari kusumudza tsvimbo kuda kurova mai wako waita sei mbuya munewana here waripi wanaiwa munogara nani okay munotenda mwari kuti mumupurisa wakasimba unakashinga mukadzi akazwa une mwoyo wechirume mari yebhazi mupurisa anofanira kuva kuti mari yebhazi ikost yasimudza mai avo saka haifani kuti sabhuku chete vava pambhadhara mari yebhazi yemupurisa nasabhuku then momupa deadline anobhadhara by rini 20 April aitai kuti by 30 May munge mabhadhara zvinizvo 30 May munge mabhadhara zvinizvo sumuka yachimwe next case yes nyaya apa yakatangira kuti izosvike pairi nhasi nyaya inenge yabatirwa pamusoro pamusoro ndakupai nguva yekutaura murume wenyu ndikakupai nguva yekutaura imimi handiti mamusapozi mumataura nunha dzenyu dzese ini handivhari dziri munhu ndinoti mutaure zvamunoti saka muda titange kuti yatatopa mutongo aiwa changamira ndendiri kukumbira pamusoro yo handina kuziva kuti ndafunga kuti muda kutaura zvapidi zvatamatamativaarit ndange ndoda kutaurawo kuti
ndakapiwa pandakagara nasabhuku wangu ndikabvisa zvise ndikabvisa mutete handisi kuramba kuti ndisabhuku wangu handina kuwaramba pakasimudzwa mutsvimbo ini ndandisipaiba ndange ndisipa ipapapo pandotaura ndepekuti inini zvazoitika kudaro pasi kuchikwenda kumusangano wasabhuku pandoda kudayira ipapo musangano waitwa nguva yese zviri kuitika izvi vanhu vari kuita ini ndinenge ndisipo hangu toda kutaura chokwadi ndinenge ndisipo kazhinji panoitika kana maimpusi panotambirwa ini ndinenge ndisipo ndinenge ndiri kubasa asi chakazonetsa wazogara padare conclusion inini wakautuma vanhu wakauya wakadzura matanda pamba pandinogara matanda ei ataida kuisa ruzhowa wakanga wati mugadziri aiwa no that one is nchena uchidzokai kuna mogadzise nyaya iyoyo ikoko inogadzirwa ikoko kana iri kunetsa iyoyo musikagadzirisa handizvo ishe saruchera ise saruchera ende mogadzise nyaya yambuya neawa pamugano nechii zvise zviri koko asi for now nenyaya yenyu yamakaita kuna sapo endai chimbura iroro nejongwe nembudzi netransport yawo yekuya kunodzosa wadzosereibai musi wa 30